Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi mukomanashi, please hide my name. Inini ndiri mukadzi akanga akaroorwa, asi mabatirwo andaiitwa nemurume wangu nehama dzake zvakanga zvakaoma hazvo, asi ndakazama kumbotsungirira ndichiti zvinoita, asi ndakazokundikana mushure mekurohwa ndichinomukira kuchipatara, ndipo pandakazobva, asi ndaisaziva kuti ndainge ndatova nepamuviri. Ndokubva ndatizira ndikaenda kwasisi kuya ndokutonoita wese, ndaiswedzwa nezhara zuva rese. Iwewe paunozoenda kunovata vaisara vachitenga chikafu chavo, apa iwewe unenge waswera uchisakura kumaricho kuti ukwanise kuwanawo zvimari zvekuti uchengete uyu mwana mukuru. Asi mimba ndainge ndisingatozivi kuti preparation ndichazoiwana kupi, kuti ndiende kumba mari yacho handiiwani, chero kumba kwacho kuti ndiende hakuna kwekuenda nemwana nemimba, hapana anokwanisa kusvika akandigamuchira. Ndokubva ndazosangana neumwe mukomana uyu akandida, asi inini handina kumuudza kuti ndine pamuviri. Dambudziko ravapo ndinotoshaya kuti ndomuudza sei, nekuti chero kana ndikada kunyepa kuti ndeyako hazviiti, nekuti mimba iyi yatova ne3 months. Please help me guys, ndoitawo sei? Ndinoziva kuti ndakakanganisa ndikangoresva kusamuudza chokwadi, but ndiri pano pandiri handichina kumwe kwekuenda. Vanotuka henyu, asi handichina zvokuzviita. Kutambirwa ndakatambirwa hangu zvakanaka inini nemwana wangu uyu. Chandinoda kuziva ndechekuti mukomana uyu kana ndikamuudza chokwadi angazvitambirawo here? Veduwe, please advise me, ndoitawo sei? Ndiyo confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukomanashi, please post for me as Haidi. Ndikutotadza kana kurara chaiko. Nai veduwe, how best can you separate two people? Vano ava ma friends but vanonyengerana zvinhu zvisina kana basa. Ndarwadziwa veduwe kuti munhu mukuru anonyengererwa kusvika pakukanganwa mhuri yake. Izvezvi kutaura kudai, vana vakapedzisira kuona sadza musi wa 22 December. Nanhasi no food to eat. Apa baba vakahora, mari vakaenda nayo kunofara neshamwari, vakabva vadzoka vasina kana yeporridge zvayo, in the name of kuda kufadza shamwari yavo. Vana kutamba Xmas nenzara, kurarama nemvura, but baba vachiita zvisina kana basa. So my question is, how can I separate vanhu ivava zvekuti vasafa vakada kuonana? Ndinorwadziwa nemunhu anonyengerwa kusvika pakuregedza vana vake vachifa nenzara veduwe, vana kuswera nekurara nenzara, ivo baba vachifadza shamwari. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukomanashi, please vigai zita rangu. Inini ndiri munhu ane mukadzi nemwana wedu 1, so paita matambudziko akasiyana ende ndichataura ose. Dambudziko rekutanga nderekuti mukadzi wangu ava ne2 years achiita pamuviri, but kana ava kusvika nguva yake yekuzvara pamuviri apa panobva paparara zvekuti mukadzi wangu haatodi kuti nditaure kuti mimba yake inenge yabva. Now iye aiti mimba yake yainge yakabata muna March 2022 ende taiva nechokwadi kuti muna November pari kutouya mwana, but hapana chakabuda. Now it's December 26, nhumbu iyi iri kudzikira zviya zvekuti kana uchitanga kuona mukadzi wangu unototi nhumbu yake ine 3 months. Saka zvava kutondinetsa kuti chii chiri kuitika, ende iye haadi kunzwa ndichitaura nezvekuti sei mwana asiri kuzvarwa. Anongoti achauya kuchipatara, akaendako umwe mwedzi vanoti une nhumbu, akadzokera zvekare vanokwanisa kuti hauna nhumbu, asi iye kumasowe kwavo anenge achingoudzwa kunzi une nhumbu ende uchaita mwana musikana. Hama, please ndibatsireiwo, pamwe ndine problem hangu, because now mwana wedu atova ne5 years. Vele takanga takabaisa majadeu e5 years, ndokubva tazoribvisisa rava ne3 years sezvo ndainge ndava kuda mwana, asi hakuna chiri kuuya.
Problem number 2, inini ndinoda mukadzi wangu zvakanyanya, so ndiri munhu anomuudza zvese zvandinenge ndichifungidzira kuti kana akangoita ndinokwanisa kungowedzera kumuda, like kungoti geza, pfeka hembe iya and etc zviya zvemurudo. Manje big problem inozouya pakuti zvimwe zvacho haazvibvumi, zvinova izvo zvava kundipa mweya wakaipa, mweya wechihure. Pachokwadi inini ndiri munhu anokwanisa kurarama for 2 years ndisina kana kumborara neumwe munhu kunze kwemukadzi wangu, not kuti pamwe pane mishonga yaakandidyisa, no, but kutogutsikana newandakada. Manje now pamwe pacho anotoramba sex yacho, pamwe anorara akatopfeka mbatya dzaanenge aswera nadzo. Dai kuine chando zvimwe kuda taiti pamwe magumbeze ndiri kushotesa. Saka ndinoti please ndipeiwo mazano kuti ko chii chandingaita kuti zviite sekunge zviri nani. Inini ndiri munhu anofarira zveutsanana, so kuti mukadzi apinde mumagumbeze asina kugeza, kunyange kukwesha mazino chaiwo handizvigoni. So please ndipeiwo mazano ndisati ndaita zvisizvo, because pfungwa dzangu dzakuona kunge kusahura kwandiri kuita ndiko kupusa kwangu. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma Nashi kikikiki, inini ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti mundiposterewo mugroup. I am now 33 years old. Ndiri mukadzi atova nemusha wake, but I want to confess kuti ndichiri musikana ndaiti kana ndava kubika paya ndaigara ndasarudza mapisi enyama andinenge ndichida kuzodya, then pakunopakura paya muplate mangu ndaipakura nyama ndokubva ndavhara nyama iya nesadza, ndobva ndazoisa kapisi kadiki diki sekunge ndainge ndiri munhu ainge asina kana basa nechikafu, zvekuti baba vangu vaindifarira stereki vachiti mwana uyu ane sense of responsibility, anomeka sure kuti everyone aguta first iye asati hake aguta. Saka one day ndakazoti ndapedza kudhisha chikafu, ndiro dzose dzainge dzatova patable, I then saw kuti ndainge ndakanganwa chili sauce. Saka ndakadzokera kukitchen, but whilst ndichiri kukitchen kudaro, my dad felt sorry for me kuti ndainge ndangozviisira muriwo chete, because nyama yandainge ndabika that day yainge iri shoma. By the time I came back mu dining room ndakanzwa kunyara, seeing my father vatora plate yangu vainge vandipa yavo. Munoziva mukoma Nashi, vanhu pavainamata God bless our food, inini ndainge ndichingoti boy maziso. Ndakatarisa plate yangu yainge yatorwa nadaddy, because I knew kuti pazadzi pesadza paiva nechidya chehuku. As we were busy eating, my dad was busy kundirumbidza kuti Mwari, you have given me a perfect daughter. Vakabva vati mwanangu, you are a role model to your siblings. Mukoma Nashi ndakazoita sekunge ndichadzipwa nesadza when my dad pavakasimudza zidya rehuku yekwa Ivans vakati tari, ko ichi ndo chiko ichi. I really felt embarrassed that day kuti munhu wose akabva azozviziva kuti ndaihwandisa nyama pasi pesadza. That is my confession, mukoma Nashi. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi elo mukoma Nashi, inini ndinoda kureurura kuti ndakaonawo amaiguru vangu mukadzi wababa vachinokora Tsoka Dzemwana Wemunin'a wangu, asi handina kana wandakakwanisa kuudza nekuti inini ndiri mwana wemusango. Saka iyi ndiyo yaiva first time kusvika pamusha pababa. Amai vangu vakangomitiswa nababa, then amai vakabva vashaya ndichiri mudiki, asi vakasiya vandiudza zita nekumusha kwa baba. Saka ndakazowana contact nana mukoma. Saka kubva gore richitanga taingoplana zvekuti tinofanira kuzoita family get together pakupera kwegore. Saka pa family get together iyi ndipo pandakazoona amaiguru vachinokora tsoka dzemuzukuru wavo. Saka pavakaona kuti ndainge ndavaona vachinokora tsoka, vakabva vaenda panosukirwa ndiro ndokubva vatanga kuita sevanokwesha rimwe zibhodho raiva ipapo neivhu iroro, asi ivhu vainge vatoisa muchipepa kudhara. Saka inini semunhu
munhu wekuti ndiyo yaiva first time yangu kupinda mumusha umu. Ndakabva ndatya kuti zvimwe kuda ndikataura ndinozoita sekunge ndava kuda kupesanisa vana naamai vavo. Handizivi kuti pakadai ndikapafambisa sei, nekuti ndiri 100% sure kuti Amaiguru ndakavaona vachinokora ivhu painge pachangobva mwana wemunin'ina kutamba. Mukomanashi, nyaya iyi iri kundidya mwoyo wangu zvekuti ndava kutodemba chandakatsvakira hama dzababa. Inini ndainge ndazvikurira hangu zvakanaka kudai. Please update me when you have posted. Ndiyo confession yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi, hello admin, please post for me as ID. Ininiwo I want to confess kuti last born yemba medu akarova mukadzi wake zvainge zviri too bad zvekuti takatombofunga kuti Amaiguru vainge vatisiya asi vakazorarama zvavo, but takazoona kuti tiende navo kuGeneral Hospital zvainge zvisingaiti nekuti kwaizoda kuvhurwa docket ende hanzvadzi yedu yaizosungwa. Saka takazoendesa muroora kwa private akanogara ikoko for almost 2 months nekuti ainge aita ma-internal injuries. So even though akazopora, but ziso rake rakabva raita problem yekuti rakatushuka. Saka kubva ipapo muroora wangu akabva aremara ziso iroro. I really feel bad nezvakaitika, but it was a hard decision yatakaita nekuti hanzvadzi yedu aikwanisa kunopinda mujeri kweupenyu hwake hwose, apa vana vake vaizoda futi muchengeti. Saka takangoona kuti yadeuka haidyorereki, but gore rega rega kana 26 December akangosvika, muroora wangu anotanga kuposta mastatus achichema. I have tried to cancel her, but ndinotoshaya kuti ndingamuonesa sei. I know kuti zvatakaita takatadza chaizvo. I have tried to cancel her, but ndinotoshaya kuti ndingamuonesa sei. I know kuti zvatakaita takatadza chaizvo, but kana kwanga kuri kunzi tainge tasungisa murume wake kutaura kudai dai vachitambura vari kuZimbabwe, nekuti panguva yacho vainge vachangosvikawo munyika muno matiri, ende kana dai visa remurume wake rainge rakakanselewa naiye muroora nevana, they had to move back to Zimbabwe. Ndokusaka takaita that painful decision. Mukomanashi, muroora wedu tinomuda. We are even planning kuti timuripe pane zvose zvakaitika, but gore negore I go through the process yekukansela muroora wangu because I want her to understand kuti what we did was wrong, but we were protecting her husband's visa status and her visa as well. Please mukoma, if you can, ndinokumbirawo kuti muposte ndikwanise kuzoita screenshot yema comments so that I can show her ma positive comments evamwe. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna sisi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi, makadii yenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muvige zita rangu kana mava kuposta. Inini confession yangu yakamira yakadai. Ndiri musikana ane makore 22. Andingati ndiri musikana zvangu cause ndakamboitawo mwana. 2019 ndakatizira umwe mukomana ndikaenda kumusha kwavo, asi ndakati ndiri kumusha kwavo ndakatadza kunzwisisana nevabereki vake nekuti inini zvekumusha zvaindinetsa. Saka ndakarambana nemukomana uya, but munhu uyu ainge ari munhu ainge akatororawo zvake, akatobvisa mombe 2 kudzokera kwandakaita ndainge ndisina kana mwana naye. 2020 ndakadanana neumwe mukomana ndikaita nhumbu, ndikabvisa nhumbu iya. 2021 ndikadanana neumwe mukomana ndikaita nhumbu futi ndikaichengeta, but handina kuudza muridzi wenhumbu iyi. Ndakaudza umwe mufesi wangu wandaida ndikabva ndamuti ndiwe muridzi wenhumbu iyi, asi iye akaramba nhumbu iyoyo. Nhumbu iya yakati yakura, ndakazosangana neumwe mukomana uya wandakabvisira nhumbu yake, akabva anditi nhumbu yako iyi haisviki 9 months nekuti wakaurayisa wangu mwana. Zveshuwa ndakaita mwana akabva ashaya, asi mukomana uya wandakati ndiye muridzi wenhumbu, ndinorota gogo vake vachiuya kwandiri vachiti ndauya kuzotora muzukuru wangu. Handichaziva kuti chakaurayisa mwana wangu kuti chii. Please vedare, kana paine anoziva vanobatsira ndinokumbirawo nhamba. Chechipiri, inini ndinogarawo kuno kuDubai, so ndakasangana neumwe mukomana wandiri kufambidzana naye, so ndakamuudza kuti ndakamboita mwana akashaya, but handina kumuudza zvekurorwa kwangu. Mubvunzo wangu woti mukomana uyu haazondirambi here kana akanzwa zvimwe zvose zvekuti ndakamboroorwa, cause munhu uyu ari kutoda zvekutondiroora chaiko. Ndoita sei kuti asazviziva
ndizive vanotuka izvenyu. I know kuti ndakatadza but ndiri kutodawo rubatsiro. Ndiyo confession yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Mukomanashi, please hide me kana mava kuposta. Mukomanashi, inini ndapererwa kuti pepepe chaiko. Ndasvika mu location matinogara kuma 7 p.m. asi pamba chaipo andizivi kuti ndinosvika ndichiti chii chaizvo kumukadzi wangu. Shua mukoma vaya vaiti usaitisana naro nemudzimai wako vairevesa. Vehama ndakatorerwa mari yangu yose yaiva mukadhi. After ndaperekedza shamwari yangu kunoona musikana wake kuJoburg. Shamwari yangu iyi nemusikana wake vakasangana pagroup reWhatsApp. Saka vakabva vawirirana kuti December iyi kana musikana avhara kubasa kwake vaizosangana then vozotanga kugara vose. Saka shamwari yangu akandikumbira kuti ndiende naye kuJoburg kunotora munhu wake nekuti musikana uyu aiti anoda kuzobatsirwa kusenga mabhegi ake asi aiti zvimwe zvinhu zvose zvinorema ainge akatotengesa, kwainge kwakangosara hembe dzake chete. So nemusi weSaturday takaenda kuJoburg makuseni tichibva kuLimpopo. Takasvika kuya zvakanaka but takati tiri mubishi yekurongedza nekusimudza mamonaki amainini. Mumba muya makabva mapinda varume 4 ndokubva vaburitsa pfuti tikatotanga kusechwa paya. Mumwe wangu akatorerwa 3,500 rands. Inini pavakandisecha vakabva vaona ndiine kadhi rekuFNB ndokubva vandibvunza kuti mukadhi mainge muine mari but ndakambozama kuvanyepera asi vakazondirova kusvikira ndava papin yepaATM ndokuenda kuno withdrawa nekurequesta balance. Mukomanashi 14,000 rands yese gone. Izvezvi handizivi kuti mukadzi wangu ndinomuudza ndichiti kudii nekuti mari iyi ndiyo yataifanira kuzoenda nayo kumusha musi wa 29 December. Ndaparara hama dzangu. After withdrawa mari iya vakaona kuti kadhi iri rainge riine daily limit, so vakazotivharira mumba muya kubva Saturday until today vanga vachingo withdrawa mari. Nhasi vazouya nekadhi riya vakatipa ma 150 rands nemafoni edu vakabva vaenda nesu vakanotisiya kuhiking spot. Mari yangu hama dzangu yaenda nevakangwara asi Mwari ndivo vanoziva. Vanhu ava ndinoda kuvaendera kuchipinge chaiko. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Mukomanashi, ndiri mukadzi ane makore 21 ekuberekwa. Ndaitawo dambudziko mukati meimba yangu. Ndainge ndakamboroorwa pekutanga ndikaita mwana ndokubva tasiyana nababa vemwana wacho ndokubva ndambogara neumwe murume futi zvikanetsa tikasiyana. Now ndava neumwe murume uyu tangova ne3 months tichigara tose asi atochinja murume uyu. Murume wangu ava kutondisema chero kuti ndimubvunze kuti pane chandatadza here anongoti no. Kana ndikabuda pamba haataure neni kuti andibvunze kuti kwamaenda mafamba sei. Kana dziri nhau dzekufonerana haandifonere. Kana inini ndikada kumufonera anondikata. Kana ndikazomubvunza anobva ati ndanga ndiri busy. Ndikada kuramba ndozobvunzisisa anobva atsamwa. Kana riri bonde chairo zvangova apo neapo. Last week ndakamubatira messages achitaura neumwe musikana. Ndakamubvunza iye akabva ati usabata foni yangu, zvese zvauri kuona mufoni imomo ndinozvida zvirege zvakadaro. Saka ndakabva ndataura nemusikana uya ndokubva tapedzerana. Ndakazongoona munhu ava kudzoka kwandiri achikumbira sorry achiti handichazviita. Zveshuwa akasiyana naye musikana uyu asi dambudziko mukoma nderekuti murume wangu achinja. Ndinokumbirawo kana kuine vanokwanisa kubatsira vandibatsire kuti imba yangu isaputsika nekuti imba yangu ndinoida hangu. Ndanzwa nekubuda mari ndichiedza kuti murume wangu andipewo rudo serwepakutanga asi zviri kuramba. So now ndava kungokumbirawo vanobatsira. Namba yangu ndiyoyo mukoma. Kune vakasununguka kundibatsira pasina kubhadharwa nekuti mari handichina pari zvino. Ndiyo nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Nashi, please hide me and post for me. Inini upenyu
hwangu wakachinja after baba vangu vafa muna 2004 takasvika pakutorerwa imba yedu. So after baba vangu vafa amai vangu looked for a job as a house worker vakabva variwana pa next door. At that time inini ndainge ndiine 14 years, so I used to go to my mom's work after school ndobva ndanovabatsira. But pamba ipapo there was a 20-year-old young man in that house. So after a year had passed ndainge ndatova ne 15 years. Then mukomana uyu akazongoramba achindinetsa achida kurara neni. Inini ndakamubvunza kuti ko ungarara neni sei nekuti I treat you like my brother. Then one day akazotaimira pamba pasina vanhu ndainge ndiri ini naye tiri 2 chete. Then akabva andirepa. So after andirepa I couldn't even say a thing to anyone, even to my mother. Asi amai vangu vakazonotisa kuti ndainge ndava nenhumbu, ende nhumbu yacho yainge yatova ne 7 months. When I told my mother zvainge zvaitika vakabva vaenda vakanotaura nemukadzi wa boss wavo, but mukadzi uyu akabva ati inhema. Vakati mwana wavo angandiitisa pamuviri sei nenhau yekuti inini naye we are like brothers and sister. Vakabva vatanga kutopopota kuti we were only trying to take advantage of their support. But after I gave birth to my son, mwana uyu akabva abuda akafanana nemwana wavo. Then pavakaona kuti mwana uyu ainge akafanana nemwana wavo vakabva vatanga kuda mwana uyu zvisingaiti, vakatanga kubhadhara amai vangu mari. So mwana wavo uyu akazoenda kuSouth Africa akazondidaidza kuti ndiuye kuzogara naye ikoko kuSouth Africa. Ndakaenda kuya ndikatanga kugara naye, asi the abuse was too much. Mukomana uyu aita zvekutengesa mafoni. So one day ndakangokaruka ndasvika paaitengesera mafoni ndikabva ndaona ainge akamira neumwe musikana vakagrebana. Ndakamubvunza kuti ko uyu ndiani? Akabva atanga kundidhonza madreads andainge ndakarukwa ndokubva atanga kundizvuzvurudza mutara. After that I went back home ndikabva ndapeka my clothes mukasecho kadiki diki ndokubva ndadzokera hangu kuZimbabwe. But pandakadzokera kuZimbabwe ndakabva ndaenda hangu kuchikoro ndikanoita mastudies angu, asi ndakazowanawo mukana wekuuya kuno kuUK, ende kubva ipapo upenyu hwangu has been much better. Asi ronda randakapiwa mumoyo mangu raramba kupora. I am now married, asi murume wandigere naye I cannot even love him. Nenhau yekuti kana ndikangoda kumuda abuse iya yandakasangana nayo inobva yadzoka mumusoro mangu. Handisive kuti ndingabatsirikanawo sei. I have tried to go for therapy, I have tried to go for counseling, but zvose hazvisi kushanda. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nema confessions atanga tiinawo muzuva rino ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.